advocate Nelson Chamisa vapindira vauya vakabvunza equestion yaonekwa kuti aiwa vanhu vangoramba vanguti vakatarisana. Ndoda kumubvunza wabvunza wanyasikuona kuti aiwa nyika yeZimbabwe muchiri kuda development. Saka ndambashuka nobuda nyora panapa ndoti subscribe like turn on the bell icon. Tipina muzora nhasi on Sunday toona kuti advocate Nelson Chamisa vanobuda paindo pavo exponera vachiti solid rail infrastructure is key for national development. How many kilometers of rail have been constructed by government since 1980? Kubvunzo vanobvunza vatona kuti vanhu vazhinji vanouya vachiinteract vachipindurana naye. Tonopanapa timina comment section make vanhu vanopindura vanyora vachiti with all due respect president, we want to see some action. I added in alert notifications on your tweets hoping that one day you will show us direction. Hope is dying slowly, say. Iye Nelson Chamisa anopindura achiti keep strong, hope is never a waste of time. Mumwe yatara mashoko ekuti dai makasota pa-inclusive paya king. Mumwe anopindura vachiti nothing works if the politics is not right. Mumwe vanosvika vachiti the state of our rail networks clearly outlines Zimbabwe failures for 4 decades. There is no hope when there is nothing being transported. We have to fix this mess in our lifetime. Mashoko atikuna vanhu vese vari concerned vari kuya vachiinteracta naye advocate Nelson Chamisa pachange vachiti aiwa taakuda kuti aiwa our infrastructure improviwe yerail kunyange nepagoods anenge achitransportiwa pave nemagoods anenge achitransportiwa pave nelogistics dzinenge dziripo kuti aiwa toziva kuti we are transporting something vangava macitizens angava magoods angava macarriages. Mashoko ari kubuda panapa tiona aiwa people they are eager, vanhu vakamirira kuona nyika yavo ichidevelopa. Mutudze mafunguro enyu mutudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pinai comment section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.